Bvisai Guva ubiti ngaribveko ipapo ndichatema nane matero akamatoro aindimira kugara anoda kundiuraya munhu akanditaurira pachena kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kadaiso kutadza kuruputira wakatemwa nababa ane dombo rapo nedombo rapo pakati pacho ipapo ndo pane makuwa mairi uyo aiti pane guwa rimwe uyo achiti pane mairi asi kusvika kuti akaita takaona zvechokwadi pane makuwa mairi aripo rimwe racho guwa baba wakutoribvisa matombo epaguwa ipapo tichitaura takataura nasabhuku zvakare sabhuku akati takambomutarira babawa nehama dzake avo kuti zvemaita hazvina chimiro makanganisa nharaunda. Chikonzero chekuti muti uyu wanga wakati kurei zvakanyanya, anga asikafaniri kuutema. Meta pane guwa kana pakasina guwa, asi anga asina faniro yekuti angatema muti wakakura kudaro uri mutsatsa. Saka babawa tichitaura takati babawa makakanganisa nezvamakaita, muchiziva zvekuti guwa riripo hama dzacho dzitori padhuze. Makakanganisa wakati pamuenzaniso wemakuwa mamwe atorimo mudhuze akangowirwa makore iwawo ane miti isiri kubatwa. Saka baba vatakavati makaita makanganisa nehama dzacho dzikabvunzwa chokwadi kuti baba wakakanganisa wakaita. Saka makabvira kuti chichabviswa wanga wasati wataura kuti wada kulipwa here kana wada kudini. Asi baba watakavati panzvimbo ipapo pane guwa apa chibvemasiya pakadaro sasa parinde kuzi wanga utorima pamakuwa ipapo pese wanga utosima magwere. Saka takati kuti baba ipo panzvimbo iyi zvazvinofanira kuti musiye pakadaro pagare pakadaro. Saka ndisingachazivi kusaidi kweawa kuti wada kulipwa here nezvakaitwa kana kuti panotunzi waswanga kuti wakutokema kuti lendi yacho yese ija zvakabuda sekudaro asi tazosvika ikoko kwakusina nyaya yekuti lendi ndeyawo. Lendi nyaya yanga iripo yanga iri yeguwa yekutemwa kwemiti. Sabhuku ndokutaura kwaakaitawo kuti nyaya yelendi hapana kana iwo wazondibvuma kuti nyaya yelendi hapana handiyo nyaya yedu. Nyaya yedu ndeyeguwa yakaiswa pachena. ndizvo iroro icho saka mamuti yapera kanyanya mune zvimwe zvokutaura zvisatinenge kutaura zvakawanda asi iye manje vakaita vagwara hama dzedu inhangu zvekundinetsa uye kutambudzika aiwa kutambudzika kwakwaaatiauratiendataurati muri kuti nenyaya akaenda kurima vane makuwa ngabhadhara todobhadharei ngabhadhara namusana kuti vataenda kwakuya makuwa ekuwe ndiite mukamukoma wedu kwatiita mukabora ndasikoda kubhadharwei mari yekuti titenge masimende ekuti tisevha aiwa kwaakabvisa upeni masimende akasina saka wadoda chekuti azvitengere simende manje paguva rakasina simende nyaya takatoitaura makore aisina kuigadzira mutomanoikanganwa. Saka wadobva wachitogadzisa nemari isi yavo
No, zvekuti kana gora risina simende, it's your responsibility yekuti mutsvage simende muwake muhama dzenyu. Hamutazi momirira mhosva kuti muzovake makoya hama dzenyu. Hama ndedzenyu, tsvagai mari yenyu muwake makoya. Kuti mumirire mhosva kuti muzovake makoya, kana yacho karara wacho wamuda kuvakira nemari yemusikazwa. Uyu kwatinogona kufanira mamuitira basa. Wakirei makoa nemari yemabhanana nemari yekasava neya zvamuri kurima yenzimbe, iyo mari ngaitenge simende iwakire hama yako. Noti zvima kutaura kutazi uyu wakazorima akatenderedza makoa edu saka takuda kuti abva awakira makoa imi. Taurai zvimwe wakautoda mari iyo. Nyaya yekuti mari manje tichataura asi iye wacho ngaadzoke maexpense atakafamba kwakona kuti mangatakaita. Hauna zvataura. Maexpense yenyu mari. Maexpense edu 112 voko takaita kuenda kwamambo mutasa kwashomutetwa nofamba kuya kuno nyaya takabhadhara nakaasesa nyaya tatakura makuru vako timirira nyaya yedu. But mimi waziti ndezisa mutakura kuti 15 kuya nako. Mamuda wenyu. Sematauro takaita apa wakataura kuti sabhuku kana makuya muna nemasabhuku akamboita senyenyu pakutanga saka ndopataura nasabhuku ava neawa ndo vamwe chete. Kubva kuno kuendai kwacho kwenyu mari yebasa. Sabhuku uyo ndiyo makati aifanira kuzoya kudare kuti uyo angati sabhuku wati mambo ngandifone. Ndiyo mari yangu. Ndiyo kuti andiri ndi mambo ngandifonere. Kuri ndiyo moyo. Sumbedo. Ndiyo udazi mambo ngandifonere. Ndinabutsa muri makafana yo ba. Tsanga mirongo. Mangano ba umbosha yo kasa. Awakanga toriba. Tiri paso ba inani kwenda kuona mwanangu kupi kunyazura mujeri. Ndikatashumba mbozo ndahareka ili akamlenga dini. Yabuda kutana na mboma changa apo kuti sabhuku kuti kana kwabvunza kuti ndati mambo anifonere ana ndikati mambo yenini ndichida kubata mambo yenini ndipo ndakamboya kutuka kare kana kari kato pamusha mundiziva ndikaenda sorry ndofunga mambo ndofone munondiziva ndaya patiri buyani ndina tofauti baba muri wewe mambo muri wewe andikapurisi murumo wala ndishiziva mutemo kene andipurisi murumo kada ndishiziva mutemo ndinofa kutokufonera ichi. All right. But alifanya sodaro. Kusa naomba kutofapa ndio kuti mambo wati sabhuku wati mambo watu ndifoni na duiko. Hai, ndire pamoja. Kaza duiko. Ndakutsa muri makadaro. Mutemo ndishiziva anditiziva mutemo kene. No. Manduko no baba ndo ndasiso. Ndakanda kama. Msazo mkweza. Msazo dawa. Ndakanda kachangamira. Imimba. Maamuzi yenye pamusoro changamira ndiripo pakuda kupa humbo hwakakwana. Hapana umbosha kuti. Inotoda kutaurira tamambo kuti awarume waka warusaga maroya ekufamba achiitika naadhako achiti anofana kufawo munhu ende akadipromiswa kuti ndoda kuuraya mudharaunda ada kundiuraya uyu turiwo neguva iroro iwe muti wanga uripopo ndakabvisa pachena manje wachinyase kuona danda racho ndakabvisa ndanyinonyanzisa. No, it's okay. Izvo ndezvokutaura naizvo kumhanga. Ndakatobvisa. Saka ndokumbira kwamuri ndoda tsamba yekuti iwo wasogutsikana nepanapa tiende mberi. Wati hamusogutsikana? Handibhadhari kubhadhara inini munda wangu. Nirasha mari. Tati hamusogutsikana here. Tiri kugutsikana ichi. Saka inini asogutsikana ndera. Ndini? Handibhadhari mari. Ndiri kutoda kubhadhara ndini. Ndakatowesta mari yakawanda. Muti pamutemo wekuti kana muchindibhadharisa ndinobhadhara muti noti kuti ndibhadhare awa mukasvika gore racho rindoripo rakanaka risina kubvisa dombo
ndandaurima mabanana angu pakusakana kuda kutonga takutotsvaga ivo nyaya iripode kuti ndasvaendebvunza nyaya yaonaship kuti munda ndewani ngatisakana kuti munda ndewani chiri munda make chisiri chake iguwa asi munda ndewani ndewani saka hamungatauri munhu usaremi muda kunokumegura but kuti asi munhu kana akaita temba unozwa nyetwei kana munhu akazoita temba neguwa ndinipane izvo ndopane nyaya kana akaita temba neguwa ndopane izvo imi vakomana muri kuti imi pamakaona pamakuva makaratidzwa makaenda ere paine zviri kuratidza kuti vakuru vapane zvakaita makuva wakaita kurima kaguwa guwa racho ndo rakabviswa matombo rimwe racho asi rimwe racho ndo rakabviswa zvekubviswa matombo zvekusiya pasina guwa here kana kuti kudii riri kuoneka muzasi kwacho riripo musoro wacho unooneka wari racho riri pasi pedombo racho riri apa kurarama rautamatambanacho rimwe racho riri pawe izvaika zvandinzwaka pane chinhu chamunesa kuona kuti chinhu chakabviswa intentionally nekuti chimwe chinhu chakangoitika through manatural machi kubvisa matombo ndizvanda kuzwa izvezvi maonere takaiita zvakaitwa rotation munhu akabvisa matombo wakabvisa matombo because pakutorindo matombo acho atoripo ndiye baba kuti ruzowana rakanaka nemwanaona changamira da kuti maigona kusvikawo nzvimbo dzakadaro mainyatsondipopoiza izvo ndakabvisa mutanda wangu wakutemba wacho ndabvisa apa pachena kunyatsoonaka dombo uku dombo ningarima shungu dzekurima zirakadiri iri dombo pakatipo ndoenda ndorima sindiona baba wavo tigara nawo wakambotigaridza dada 76 years ndiripo pandakavharirwa 1950 otanga kutibhadhara mari kundibhadhara toenda yaki kukoti kwawasvikazokwana ndoita unorasa mari ndimi sabu muri kuvaona sei makuva first time patakasvikapo nazvakaitika nasuwa papakati nake papasina na problem saka pakazoti nyaitika nzvimbo dzekunoshonisa nyaya yakaitika patakaita nyaya yaitika akomana kwaipatana sisi siatira tiri mafabhuko enharaunda imwe chete saka nyaya dzedu tinongoitira pamwe chete kudzorana tese nevamwe vanhu saka ava takavadaidza baba vakauya navasabhuku kumwe kwevanapo vakauya manyakurima anga aripo masabhuku chidzidzo tikaedza kuwadzoreresa bai zvakanaka nandama dzavo dzadziripo navamwe vatorwa vange vari ndikata zvakanaka after masondio maitokomana wadzoka kuti munoda kutowangira kuti kudii kutotema papi kuti kutotema kwayapa ndakati handichaikuridza nyaya kuti tamboendesa tiripo chidya iyo chichagayo kwamunoendesana kwashe chiendesa saka kuti padombo apa kutachokwadi vatata vasvika papadati asi dombo hwane rimwe zuva kutaura kwatata nhumwa dzamakatema tsanga rimwe razvinoshiro pakutanga patakasvika dombo raripo asi kuzoita patakaita padombo rarapa waniro rimwe razvinakanaka dombo rinokumusoro unounyorara ndopodogona kutsigira zvakambotara kuti land dispute hakuna land dispute yakambotaura kuti kana tiri fota yakuna mhosva yakaingoda pange grave dispute ndotaudza kuti anawo komana chitowatema wakabvunza wakavirana neshuwa baba wakabvuma nehama dzavakati handichati nhaishapatange futi saka wakazongoramba itanga futi ndosaka kuti kuti effort yemakaisa handisi chimwe chatikuda isusuka inyaya kuti kana taita nyaya tikuzoda kugadzirisa wani it's not always about arikubenefita ndiani arikuza ndiani no pamwe pacho ndikuti katagadzirisa nyaya kana nyaya yagadzirisika thats the end of it and ndozvandikuedza kutaura ine kuti because at the end of the day tikutarisana
andi gwero munda munhu andi muchaya wande muti muda kuwaka gwero unoziva kuti gwera hamuri wakiba kana mudziwe muda wachakati handisi kuda ukona kukarizvarokwedza kutaura kuti kana togadzirisa vanhu handiti kana togadzirisa nyaya handiti ngatisazviketiri imwe nyaya because munda watutaura nezvawo yato private property handiti asi your grave iri within the private property. For you to gain access kuenda pagrave ipapo you need kusika futi chi permission bakumuridzwe chi ndakapokota ndikuti nini ndipende kuti mada kugadzira chi makuwa it means you have to ask for permission bakumuridzwa kune uyu futi murumo kuti unoda kugadzira makuwa edu apo tira kudai iwo tanonga tibatsira gadzira ichi kagadzira makuwa but kana musiri kuwirirana muri kunetsana hazviiti pachiwana hatina zvititagadzirisa sisi tiri kuti kana iri issue yecoexistence kuti neighbor and neighbor ngatichengetedze ukama waneighbor and neighbor. Mari unokwanisa mwadoro ukatenga chingwa mabhekoni ukatenga motikari ukaita stay asi inopera hatiti asi ukama haudi It's not about money. It's not about a winner and a loser. Yeah, you want to do it. Kasana is already zvakanaka. You are cheap. You are no, ndikutotaura. Yes. It's not about if you go to the winner, kana kuti you are loser. Kana kuti no. Munhu kouya akauya mangwana achitaura kuti bvisai hama dzenyu dziri mumunda mangu handichadziri akabona nditanga ndikuprofita but ndisi kuita sei ndisi kuprofita because ndeyani muona yende kutaura ishu yeownership handiti kana minda yazi ndeyake ane right yekutaura izvo you can claim that but kana muri kuwirirana kana muri kugarisana zvakanaka hazvichiki kupi iko asi zvinozotanga kuuya kana muri kudii muri kuwirirana ndimatandamuzi saka ndofanira kuti it's not about issue yekuti wawina kana kuti waluza it's about issue yekuti uri neighbor wangu ndichakudawo rimwe zuva iwe uchandidawo rimwe zuva wani mugara zvakadii zvakanaka ndozvatokutaura chete munhu yatika ndekureswa murume wakamhanya kuda kunokutorana nemi zvaitatisisina kuita baisu murume akagara panzvimbo ipapapo atoona mukadzi wechipiri kubva kwaigara zoita ndo pamufananidzo nimukona pana babava tawirirana vanhu vakaita inspection tawirirana sabhuku tawirirana kuti hapana land chi saka tawirirana kuti hapana land dispute. Let's not talk about yakazobvawo yakayariri it's not important whether nyange wakaenda zuro asi kana pamuzi ndepani paakaenda ipapo pane dambudziko rekuti akaenda ipapo sabhuku wari apo anopaombo nzvimbo yekuti kusekuranga yegwemumamo aaaari apo anoombokweko kuti munhu ari azvegwemamo sana ndikumbeti mawakuongo wambotaura kuti zikokozepo sei kuti ivo munda vavo wazoboire ndikuti yavo sekuranga igwa futi munda muri mao futi saka wanopa umbo awaipowa futi umbo wekuti munhu hatina time yekuda katautanga nyaya tatobva nyaya tatoona ripoti yeinspection isu tatopedza nyaya yatopera dzisai maoko
pamusoro tengamita ngandidaro muchidaro asi murume uyo ndiye akamanya kuya kuno kuchitaura tichaura iye pamwe uchafunga kuya kwatiri tichaura naye kuti nosanyaya makatizvozvo musati kubate baba sire pakadaro nyaya ikaenda iye akamanya kuenda kwamupepa anga ari bambo ere aiwa akatoramba idimbura kaii kuti wazive ari kunyepa izwai nyaya yekutaura vhesi that name mamiriro you need each other munoda nyaya yekutaura that you need each other. It's not about the winner that we are losing. It's about murugarisana muruwawakidzana and ini chanotofokesa ndoti ndokutaura kuti muiti ndoti really guys go back kumba homestead munogara pasi next door and next door and mutogarisana motaurirana mowirirana kuti zvitinoda izvi hatidi dai wangadai life yotenga because ndikuona kuti mukana mamuda kudzoka kunyaya yeminda nyaya yechina munodzoka futi pana manere dispute manje munotodzoka panapa manere dispute panapa baba isinyaya yekuti tiwalete dispute but inyaya yekuti nhungu cheshe kana dai iri yezimbabwe chei inotsananguti asi zvekuti munhu tiri gwari umwe munhu gari pwani uye munhu akagara ipapo kana dai akasabuka kamupaka aenda kopwanya futi kazvine nhoroondo ipapo handifungi kuti kana dai kuti munhu kana dai mamuri mimi munhu afani kuenda kunopwanya chimwe chiti kuti iye wagara apo cheshiri ndazvizwa asi hatina kuti isusu enda upwanye gowa urikuketa zaidi hatina kumboti endai mapwanye chii makuwa asi tikuti isusu zvakaitika zvakadii zvakashata handiti zvekuti makaenda kurima mudhuze nechii nepane guwa mukadisturba chii guwa its wrong ndozvati kutaura izvo handiti hatisi kuti pane vati kuti zvawakaita zvakanaka aiwa kuti zvakashata zvati kutaura ndosaka mamambobvunzwa kunzi mamuda kuripwa nei ndobva mazodzoka pakuti aiwa hatisida kuripwa tikungoda mari dzemabhazi dzatakaseenzesa mukanzi justify kuti mari yamataura figa iyi iri papi pacho makalkulata sei sei ipo pamatadza kudini kutsanangura mambobvunzwa kunzi kubva panapa kosvika kuko imari kuenda nekudzoka imari wamwanhu mamatotora mawaure nawo kodini iyo zvese ndo zvazvitaura saka hatisiri pakuti tiri kutaura kuti zvakaitwa zvakashata zvakanaka nei zvakashata asi tapa kuti ndo zvawakaita isori kana dai wanga kutoda sori takadii takakanganyisa ndo zvirudiwa ndo zvitaura chakanei kuti tigarisane zvakadini zvakanaka mwazondozwana naiboba akati hamugadziri mapuwa kune bvumo iri nokuti munda ndewai tikachangamira ndimwende muwirire mugare pasi uzobva muwirirana zvakanaka handiko kwenda kuzochangamira asi nyaya yecheche iripo ndekuda izo tagumira hedu muno munhu asi manditaura dachinoda asi ndichaenda mugadzanya zvakanaka murumo asi iye ndiye akaya kutanga kupiwa namajecha uye kana vanoremekedzwa vacho vanogara navo vacho futi unokupira futi majecha saka pochadzoka futi ndatidambo iyi nyaya ikai sidzokaipasi masabhuku ndinozoka monitaurira uneni masabhuku endai mositidzawo nefamily nena vamwanichi vanogare zvakanaka ndikumbira endai mugare pasi na muite zvinhu chaizvo kuti vakagarisana zvakanaka. We can't be fighting about an issue grave iyo munhu yakafarira pakafarira munhu ndati grave iroro ndi munhu yakafarira amutoziva but ndinoda mukusvikira nezvi because you are not even born.
Mamsati vanomubarwa but ndo ramubva kudetserana tsinga kubudisana tsinga nekudetserana negrave nakusikatobvunziri munhu wacho automuzivi asi kuziva kuti ndere kumusha kwedu basi mwamototadza kuwirirana motadza kuenjoya life nenyaya izvozvo izvo ndinowirirana asi nyaya yekuti munhu anotiye inini chandikuona pakati penyu baba imimi nabamba mune tumwe kuseri tusinei nemakuwa then maakupa makuwa aya yamuripa reason yeguva kai ndiyo inozi pachirungu ostensible reason haisiyo reason chaiyo asi imimi ndiyo makupa kuti susu vanhu tiri kunze tiite sei tifunge kuti ndiyo reason chaiyo imi makuti guva rakaofa guva rakaurawa asi handiyo manyaya yeguva imi pachezvenyu magara musikawirirani and the reason why musikawirirani ndimuzivana mutu tinotowirirana asi iwo manje wakaenda mutema muti anyway it's okay masabu ande togatsira kuti tiite nyaya iyo next